very tired. I'm seeing myself as I'm empty. I'm a loser. I don't know what to do. I don't need much. But what I needed here is for my father to follow me. Mbozorora, don't fucking cry here at home, Shamari. Do you understand? Huh? Sachema. Sachema, azikuchema zatopera. Iwe chitosununguka kuti ndaona vekwanga. Huh? Wena ukachema kutofanana na baba wako manje. Huh? Sachema. Sachema. Makadi muri Zimbabwe kusangana zvakarukira tikuita pano pa Finding Family Show. Iyo chirongwa chatinokuunzirai chekuti mhuri dzisangane. Uyo anenge akarasikirwa nehama dzake, anga mukoma, anga hanzvadzi, anga munin'ina, kana ene hama yava nemakore usina kuonana nayo. Tinokubatsirai kuti tishandisawo power of social media kuti mukwanise kusangana nehama dzenyu dzamakagumisira kuonana nadzo kwave nemakore. Kana iri first time yako kusvika pano, gara wa subscribe, like, share video iri kuitira kuti risvikewo kunzvimbo dzakawanda. Nhasi tauya nenyaya yeMwanasikana uyu akazvarwa mugore ra1979 ari kutsvaga baba wake avo vainzi vaimboshanda paSt Martins pamuHarare. Vakazosiya mwana wavo atoti kurei, vachingonzi vakangoenda vakatanga vachitora hembe dzavo mbichana. Asi regai tinzwe conversation yataita nasisi vachona uyezve neMwanasikana uyu ari papicture ari kutsvaga baba wake. Kana pana anoziva ruzivo rwababa ava, ngatibate panhamba dziri pascreen kuitira kuti akwanise kusangana nababa wake. Hello, makadi zvenyu? Zita ndinoitwa Kenan Mutero Rusike. Ndanzwa kuti mune nyaya yenyu muri kutsvagawo baba venyu. Inini baba wangu wainzi mama wangu vanti baba wangu wainzi Lector Simon. Alright. Ndakaberekwa 1979. Alright. Amai wangu ndiwo kwachiuriro anonzi Blackhead Chiuriro. Vachiri vapenyu here? Mama wapenyu. Okay. Imimi munowanikwa kupi madetails ababa, imi baba hamunambobvera mambovaona havana pamakazvarwa vanga vachiripo here kana kuti vakanga vatobva? Mama wangu waitanzi waisavarangudza waiti baba wangu waishanda pachishawasha mission. Alright. Wari kuki ipapo. Saka hanzi vakangobuda vakaenda. Saka kuti ndichivabvunziso zvakamira sei hapasi nyatsobuda kuti zvava zvafamba sei, vaingoti pamwe waidiwa kumusha kwavo. Saka handomataurira wairi. Alright. Mai venyu vachifambidzana nababa venyu. Alright. Imi muri munogara kupi? Pari zvino izvi ndiri kwaMutoko. Muri kwaMutoko? Ko mai vari kupi? Amai pari zvino izvi vasunzwa mushe wari muHarare, but ndogara navo kuno kwaMutoko. Oh. Alright. Saka mai vanogona kunyatsotitsanangurira zvakafamba sei? Kana kuti havasi kukwanisa kutaura? Havasi kukwanisa kutaura, pamwe pacho ndikatotaura nandofesanda kutoiti hasha. Kutaura ndikutaura henyu. Alright. Painformation yandanchinzwa kubva kune munin'ina wenyu aroti kwanzi pane zita rababa, mamuri kuriziva here kuti baba vainzi ani zita ravo? Vainzi Simon. Lector Simon. Lector Simon. Alright. Kumusako waibva kuMalawi. Waibva kuMalawi? Alright. Ivo vaigara kupi pavanga vakasangana namai? Taigara navo kuGlenview. Glenview? Alright. Saka pavakabva pamba munin'ina wenyu anga atozvarwa here? Angazvarwa angatokuma 3, 4. Alright. Muchinzwa nyaya yababa vainzi vakaenda kupi? Hapana ane ruzivo rwekuti vakafamba vakachienda kupi?
Waishanda paSt Martin school paSt Martin, saka vakazongotakura hembe mbichana vachienda vanazozivikana kuti vakaenda kupi. Alright. Ndandine chikumbiro kuti zvinoita here kuti tiuye tinyatsove netsananguro, nekuti tsananguro ikanyatsove yakajeka zvinobatsira kuti munhu awanikwe. Ndanzwa kuti munogara kuwadzana ndizvo? Alright. Ndinokwanisa makasununguka zuva ripi kuti tiuye tizokuonai? Munogara kupi? Ini ndiri muChitungwiza. Zuva rese munongondiudza kuti muda kuuya. Plus zvakanakira kuti mukauya amai vacho vanenge varipo vanhu vanenge vachikupindurai. Alright. No, pakanaka tete. Asi tichada kuti tinonzwa kunasisi vachona zvakare namai vachona vachititsanangurira kuti rwendo urwu nababa ava vanenge vakamira sei uye zvakasangana kupi kuti pakwanise kuwanikwa kuti vangatsvagwe sei.